Formosa.com. I think akazotaura somewhere else about nyaya vedweka missing cases evana ari on the high. Missing cases evanhu vari kushayikwa ari pamusoro vedwei kubva kuvana vasikana 16 17 18 years vari kushayikwa zvikudaro. Handiti vabereki handisi kuti tingaita sei kuti tichengetedze vana ava nokuti vana vashayikwa zvekutodaro. Vanomaona ndofunga ndaposta nhasi vana vakati nezuro ndakaposta mwana akashayikwa, nhasi ndaposta mwana ashayikwa, vasikana vari kushayikwa. Vanofunga sikamuti vari kuenda kupi 16 years 16 wane zuro 16 wanhasi vana vari kushayikwa. Handiti uyu wati kure yake uyu but still ari kushayikwa ari ipi. Vanomaona guys, where is she, ari kupi? Ndozviri kutinetsa, right? Of course yesterday soon after the life I got a call guys, ndinopai feedback about musikana tukadza tutsvaga uyu. I got a call yesterday after live yaya. But this other lady anfonera achitaurawo zvaitaura. So handizivi guys, handichazivi. I don't know. Handikwanisi kuti ndizviripite ini nemuromo wangu. Ndatinogona share time guys because ndinogona kuita kana small journey kandoda kuita. Saka ndogona so share time and handizivi. Dei ndikawana time I'll try to bring the lady atsanangure ega. Maona atsanangure ega nyaya ishi. And anomuziva zvekudaro. Maona. Saka where is she? Ari kupi? Anna, where are you? Uri kupi? Anna, just if I bata somebody ngotsvaga munhu kuti ubate because hama dziri worried. And pane dzimwe dzimwe chawisisi. Pane dzimwe nyayawo zvokuti handichawisisi guys, I don't know chichikuitika. Munoona guys zvinoitika nezvekudai soka. Unongosa munyika dzatogara dzana South Africa idzi guys dzakangooma guys, nongosingazivi kuti ndiana kakumaka zviri kufamba sezviri kuti yes it can be a boyfriend, it can be anybody, it can be who that is if are missing. But knowing Anna, I don't think kuti anza hasi kuda kuwanikwa kwaari akazvivandira hasi kuda kuwanikwa. No, izvo ndoramba. Hasiri Anna yeye watoziva. Hasiri Anna wandoziva. Anna wandotoziva kuti akade kudhara izvo so atobudikira kana atota reach out kuna somebody else. And remember guys, kuri kunzi ticheke kutariswa kwako pane munhu ndakumbira kuti aende ku Sun City andika ne picture yake anocheka atari kuenda nhasi andi kunotarisa. But chimwe chinhu chikuita kuti ndive skeptical guys ndechekudai so kana ukasungwa anditi ukaenda kumacells kana kujere guys ava provide zvinhu zvakafanana nesipo nematowels nematoothbrush nechi. Hanimona, they don't provide all that. So obviously pane munhu anofanira kuti aite reach out to one guys, unotota reach out kune munhu one kuti ukumbire kuti uvigirwe sanitary inonzi uvigirwe toiletry. Hanimona, saka ndozvikundinetsa ini guys kuti haana munhu ari kuti akafoirwa achiti ndivigirwe toiletry kana kuti ndivigirwe akati. Saka what really happened to her? Ari kupi? Hanimona,
ngati apply pfungwa dzedu ipapo guys. Munhu kaenda kujere muri kuona musikana ya aleta ari kujere ya anti sorry chitsimbirire kuda kudona phone holder choda kudona guys. Sorry phone holder choda kudona no back nayo chisa zvakasiyana. Come on musikana ya anonzi aleta ya ari ku akasungwa kunjikiri ku Pretoria ya hamunoti pese patofona patotaura naye anokumbira toilet guys. Totumira munhu tanompa chi totsvaga munhu anonompa toilet. Anoona kunosiya mari yacho netoilet. Saka kana kuti mari cheche kuti tumiro ari muno au survive kujero sina mari. Saka hapana munhu, nobody seems to come up and say kuti no indo zakwari at least akakomiketa nenda tisina akakomiketa kuti chi just ngoti akakomiketa neni. Nobody seems to come up and say kuti akataura neni vanhu nesa ngoti akabvunzira mona 2020 munhu wese 2020 saka aripi guys? Where is she? Ari kupi ndo pari kuntinetsa ipapo. Anditi Anna, if ever you are going to watch this kind of uri kwauri please guys, kana pane munhu anoziva anyway izvi zvinoita family kanganisike vanhu vanenge disturbed nokuti pekutanga munenge muchiti achawanikwa mafanisi pane kwaari but mozotanga kuti sama facts manje kuti no but kana kune kwaari what I just say family anosimbozvita ke zvokunyarara zvangu yakareba kudai. So let's say probably akasungwa ko toilet ari kuiona kupi nokuti kujera wa provide avakupi izvozvo. Saka ari kuzviwana kupi? Ari kudii? Ari kufamba sei? Zviri kufamba sei? Mapeds chaiwo anotodiwa. Ari kumawana kupi? Ndio pane question yangu hombe papa. Where is he getting all those things from? Mukona pari kuti confuse ipapo. Ndio pari kuti confuse ipapo. Guys, andimaona. Saka at least kana pedweka vasikana I know ndao pane information pane mumambo nifonera kati apane mumwe munhu akuti andautaura but ari kutya kuti social media in what not pedwe iya isinguwe kuti mutye kuti anzi mangwana munozotaugwa zvisizvo kana kuti kudini. People always talk whether you do good or you do bad. Kune vanhu vakamirira kungotaura zvakaipa. Anditika whether usina chawaita chakaipa nechakanaka please come out. Anditika ne any information yaunayo hama dzive at ease. Anditi hama dzive ne rest please come out. I'm pleading with you Zimbabweans. Aisi nguva yekuti iko zvine zvikumbotika ndochika kuti ndozotukwa nevanhu zodini vanhu kana vanongotuka dei kutuka kaiuraya dei vanhu vakatofa plus 1 inini asi akuuraya akukuchinjisi kuita zvauri kuti unaenda kutorarama life yangu and just living my life asi I know somewhere right now kune vakatogara pasi pemuti vari busy kutonituka but look my life is hasn't stopped. Anomaona saka musatye kutukwa please come out neinformation. Uyai neinformation mutaura kana ngonyora uraiti nyorai uraiti muma inbox ungonyora ameno nsahaidi. Anomaona kuti ine information yakati zvakadai at least vanhu vawane pekutangira ndokumbirawo guys vanhu vawane pekutangira. Certain lady akaitaura nezuro nemumwe munhu akanifonera akati ati kwanzi ambotanga abvuma akazati zvanhu zvinoitika kuFacebook kune vanhu vari evil ndopesa ndakunyogwa ndakutogwa zvisina kunaka ndakudi ndotya ndo zvanga kutaura ndo mamessage andinawo chinga screenshot ramamessage pai ndikati ngasatya uraiti ngachitaura neni atina kuti tinomuexpose na tichi anogoexpose chi ngauya angotaura so that hama dziwane chi closure kuti munhu ari kupi. Antimaona kana ari right ozati ari right kana asiri right ozika tokubatsirikana sei antimashona. So guys chemo changu chandingokumbira makuseni anditika kuti please if you know something antika if you heard something information anofunga kuti iri valid just for the sake of vana vake antika and the sake of amai vake antika please budai one information. Anomaona budai one information tidi tiwane kuvapa information because I think watenda kuma platform akawanda anditika nokuti vari kutira kutsvaga kuti chichingavichi angave aripi. Anomaona vaenda kuma platform akawanda just shows kuti family ito desperate kutsvaga munhu anditi saka let's do the right thing guys. Ngatirege kutya munhu anongotaura sina zvaanokuita. Ngatityei Mwari anoparadza mweya yedu oparadza zvisine nyama. Handiti munhu akuparadziva sipedu haana zvaanokuita ndochokwadi kumuzvongopirira mukutaura. Saka please budai come out with information. Thank you. Come out with information guys. Ndo zvandingokumbirawo hangu budai neinformation tionesane. Antimaona kuti mwana ngave aripi zvandingokumbirawo hangu inini ndakazvimirira seni muipi kudai. Handiti maona ini muipi kudai ndokumbirawo kuti please apa pangatimboisai whatever grudges aside mapage magroup grudges, your grudges aside, your personal hatred aside, ngatibatsirane kutsvaga umwe wedu kana awanikwa aluta continue ngoma ndiyo handitika todzokera handiti
For now, say all the grudges and the beef aside and the hatred. And the hatred that is full in us aside. Timboita concentrate. Nekuchagachi uyumskana. Pani mananda post after 16 years also. And 16 as well, guys. There is a post. Animaona. Kanamaka ona umana uyu, please. Maya wacha zijo kuita. Maya back to in the crazy. Ninya yemana. The mother is going crazy now. Ninya yemana. Kana uchi zato kambono ombedi we. Mwana uyu. Please. Please, vedwe, please. Vakoma na diki probably. Dokumpro mtari post. Bulo gona kuimaka sangana ni mwana maka ona mwana. Tika ntire yiwo please. Mwana wanikwe. Anditika. Tika ntire yiwo mwana wanikwe. Tika ntire yiwo mwana awanikwe. Nanchikumbira wo nemwe ya wamwari nekuzvinini pisa. Animaona. Nekuzvinini pisa. Ngatite kuti vanhu vave at peace. Oh, vana ngikiri yako rasanrofu yako. Animaona. So guys, noshandungo kumbira angu izvozvo vediwe mwara kuitire zvakanaka. No, asiri yewo ku Cape Town ndiye Cape Town ndeumwe uyu ndeumwewo. Animaona. Ndanchikumbirawo guys, thank you Tebe. Ndanchikumbirawo guys, please ngatibatanei ngasemse pamwe tiwane kuti mwana uyu anga vari papi akaenda kupi. Zvese ni vana vandakaposta ava ngatiitei kuti tsvage vediwe vana vawanikwe. Kurumidza fano pinda ndikutera. Where's my medical mask? Ish, shanse. Pinda. Wadovara mai manje. Ufari gomkati. Animaona. Saka guys ndizvo ndanichingotaurawo kuti ngatibatsiranei tionesane. Ende mazviona zvandotaura kuti stop this thing of your hatred dzamunadzo. Siyanai neruvengo rwamunaro. Anditi vanhu vanozokubatsirai mangwana you don't know kuti ndiani. Akuna munhu anoti anzi inini I'm immune andika ku problem. Nobody is immune ku problem. We at some point tese upenyu hwedu atihuzivi kuti wakarongwa sei, ramangwana rangu rakamira sei, ramangwana rako rakamira sei. Munhu anoziva upenyu hwedu munhu umwe chete ndiMwari. And stop going around, hotspotting hatred kuvanhu vasina kukanganisira iva musingazivi. And stop going around fighting everybody because tomorrow you don't know who you are going to need. Animaona. Hamuzivi mangwana uchada ani kuti akubatsire. Anditi itai kuti muve neomwe vanhu at least vaonenge musangove vanhu vekuti makangozara maZimbabwe tingori vanhu vazhinji vedu takangozara neruvengo. So tangozara negodo, takazara ruvengo, takazara kushora, takazara kuwisirana pasi, takazara kutsondana. That's who we are. And I will not stop talking about it. No matter kuti ndataura kuti kudii ndanyora kuti kudii ndatokonzwa kudii. I will keep on talking about it because that's what I stand for. And if we don't talk about it, we are promoting zvinzvakaipa. And we are not going to promote evil. We are not going to promote zvinzvakaipa in society. We need a better Zimbabwe. We need to see a change kunyika kwedu chako chaiko. And if we stop talking about that, that means apana kwatiri kuenda senyika. Apana kwatiri kuenda senyika. Nyika yedu, how do we expect kuti nyika yedu ngaigadzirwe inake? When us Zimbabweans pachedu, we must be busy becoming one kuti protect nyika yedu, tite one voice, tinde kunotaura zvichemo zvedu, tiwane kutoita sei guys strategy, what can we do? Toita sei. But we don't have time for that. We've got time ekutsvaga kuti tingotukana nekutsondana chete. That's what we do. Animaona. Maili yemu ndo yandikutaura nezvayo. Animaona. We have become the worst devils panapa panyika panapa. But however, panguva inoi antimaona usave munhu anofamba chingo marana nekungodine vanhu mangwana hauzivi rubatsiro rwako kuti ruri kubuda nepapi. Animaona. Hauzivi panobuda nerubatsiro rwako kuti ndepapi. Look, we have gathered now to hear all the pages. We are now busy looking for vamwe vedu vari kurasika vatisingazoti vari kupi. Antimaona. So this thing might happen to you tomorrow. Akuna anoziva future yake, akuna anoziva bhuku reupenyu hwake kuti rakamira sei. Facebook, social media guys will come and go. It will come and pass. When we were born, there was no Facebook. Kwakusina Facebook, mufuke tizvarwa. Yakazouya, inogona kungoenda. Animaona. But upenyu hwako neni huripo. Kunyika kwedu kuZimbabwe bhodha rimwe redu rimwe chete. Anditi mabhazi atinonokwira kumshoko tichisangana mabhazi mamwe chete. Antimazviona. Ngatitei vanhu vekuti sometimes just be umwe munhuwo kwete kungonzi munhu wepese pese unenge uchingonzi kuda kungonzi ndini. Ameno guys, ini ndangotaurawo. Pfungwa dzedu dzakangoipa so mazati tiri vanhu vakangoshata, tiri vanhu vakangoipa. Tiri vanhu vatongo atichaone chinhu chakanaka chinoitika kune munhu kana kunzoko, chinhu chaitika kunzoko atichakwanisi nekunyanya kuti takazara ruvengo, nekuda kuti takahotspot paruvengo, nekuda kuti tiri busy kuda kufadza ameno paiswa pataugwa zvekunzi ningi unomhanya nekuda kunzi wakomenta unotaura munhu haumuzivi.
vana vadiki vari comment section uma 2000 kana vari pano. Nothing has been confirmed of that sort late. It's a mystery till today. Ndizviri kunetsa zvacho izvozvo. Animona ndozviri kunetsa zvino dai panga paita kuti paite at least kuti munhu ari kuti ai don't worry mpenyu vanhu vaidzikana. But zvichiri kungotenderera kudai hazvichawisisi kuti zviri kufamba sei. Animona mapiano who are here, I know Pepe Kasi, thank you very much. Ndotuka hereni Pepe ndituki munini. Thank you. I'm not going to lose focus. I'll still be me and I'll continue, guys. Inini musandivhundukira zvokudaro. Ndichaenderera mberi and then handisi kudzora tsvimbo and then ndikutongofamba nebhora. Mapiano ari pano vana vadiki handitika zvimwe zvamunoita munozviunzira minyama. Handitika vamwe vamunofamba muchituka vachembere vakadzi vakuru vamunofamba muchibhechana vamusingazive. Handimona zvinhu zvenyu hazvisi kufamba makamira panzvimbo imwe chete. You are stagnant. Marriages amuri kuchemera hauye. Dzimba vana vamuri kuchemera havauye. Gomborero rauri kutsvaga hariuye because you are busy going around bashing munhu anofana kunge ari wamai vase eji yamai vako. Unoenda kunomunyavaidza kunomuita kunge asina kupfeka bhurugwa. Handimaona zvimwe zvacho fungai musati mangoita muri vana vakakurira kubva kuvanhu. I believe kwamakabva makatomborairwawo munotoudzwa vabereki venyu doesn't even know kuti ndozvamunoita. Vamwe venyu varume venyu does not even know kuti ndizvo zvamunoita. And I know kuti pano pa diary chapter tine monitoring spirits. We've got monitoring spirits who are here to monitor and to take screenshot. Izvozvi ndikangodai neside ikatongobuda zvakaipa iri. Hanomozati phone inozviita sei. Phone inogona ngodai seyobuda side rimwe. Imoza zvinoita phone imimi. Voto capture screenshot. Kune monitoring spirits ari pano. Anditika akamira izvozvo. Tinoti itai yamuri kuita ngoma ndiyo but chisa cheri muswa charimwa. Chisa chiyeri musi wacharimwa and God is watching. You might think kuti tinozwa zvamwari zveiko imbwaya ina basa yakazodai. You don't know between me and my God. Ini ndakatendeka kudhara ini. Wangu namwari wangu takapedzana kudhara. Ndakatendeka kudhara. Zvasarira kwauri chiri kusara uchijaja vanhu. Zvasarira kwauri chiri kufunga kusara wakabatira kuzvinhu zvakare. Handika isusu we are moving forward. Ini namwari wangu totozivana. Andimaona bitterness iri matiri ngativhisei. Zvinhu zvenyu hazvisi zvakagadzika, hazvisi zvakafamba. Kuchema kwacho kwamunenge muchiita imbogarai pasi and introspect kuti what might be the problem. Vana mai vamunenge muchishaudha, vana baba vamunoshaudha vamusina zera navo, vana mai vamunenge muchishaudha ivo vaya, that in the spiritual realms handika zvinoko affecta you without you knowing, thinking kuti atiri uchida kufadza vanhu vasingazivi, vanhu vasingafunga kurescue mangwana paita problem, vanhu vasingafunga kusangana navo mangwana. Too much hatred. Ngativhisei godo mumwoyo medu. Ngativhisei ruvengo ruri matiri. Ngativhisei ruvengo ruri matiri. Kana Facebook isina kuisa age restriction kana kuti age group kuti pa Facebook atisi kuda ma 80 years zvichikwira. Siyai ma 80 years aite yavanoita. As long as they didn't come for you, as long as they don't come for you, as long as they don't attack you, I don't see the reason why you should go around attacking machembere. I don't see the reason why you should go around attacking manababa. Facebook is accommodating everybody. Mukaenda kuma pages evanhu kuna America kupiko unoona machembere akachena vhudzi nezvidhara vari pa Facebook vachita mane ma page avo vari kunakirwa. People are supporting there. Hakuna hatred yakafana kunge yekunyika kwedu. Nyika kwedu we are cased. My prayer warriors, if you are there, Antika, my prayer warriors, if you are there, please can you pray for nyika yedu? Can you pray for our fellow sisters and brothers and our kids? Because truly speaking, we are Tarasika as a nation. Atichazivi chinonzi rudo, atichazivi chinonzi rufaro. Tangove vanhu veku chinhu chinonakidza, chinhu chine negative. Chinhu chine positive achinakidzi vanhu. Chinhu chine negative chine kushora, chine kuputsa, chine kudestroy. Ndo chinhu chinonakidza vanhu. Antimaona. That means tine pfungwa dzedu dzakatokanganisika somewhere. Pfungwa dzedu mentality yedu yakatokanganisika somewhere. We get somebody coming here to preach the word of God. We have somebody coming here to share to talk about love. We don't listen to that. We don't want to hear about that. Antika tinoda panenge pari kutukwa munhu. Pari kutukwa munhu ndo patinoda, pari kutukana vanhu ndo patiri kuda. Anti kuti uyatoisa reclaimback yake, uyatopindura ndo patinoda. Anti nasi kwanyorwa kuti kudi, nasi kwa vatopostera hanzi chinyi information kuti kudi. You get the information and then what? You see whatever that is being said and written and read and you comment and then what? What is going to be the next move? Are you going to stop that life here? No. Are you going to add another $1 in your account? No. You still remain the same you. The person that you are busy talking about will still remain the same person that she is. Nothing changes. So, tinoita mapiano. Mapiano. Nevamwe vevakadzi vechikuru vatikwirei.
takazara nekunyepa, takazara negodo, takazara nekuvenga. Ngatichinjei mentality yedu, ngatichinjei unhu wedu. Bitterness iri matiri yakanyanyisa, zvanyanyisa. We need to change as Zimbabweans. We need to change as people, as a human being. As a human being, you yourself, you need to sit down and look. And nezvoupenyu wako. And kana zvichikuitira upenyu wako zvichikuitira zvauri kuita izvozvo zvokuti you go around, you know, tuckering people, doing this, you know, tsondering people, destroying people and whatnot. Go ahead. But let me assure you this, and this is a fact. It's not a threat or not, it's not a lie. God is watching. Gondo rinoburuka asi rinomara. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Hazvina basa kuti wakawanda pai, hazvina basa kuti uri pai. God is watching. Your time will come. Mama, that's past 11. Not okay. All right, guys. I'm going, guys. I need to do something. Pane, guys, ndoda kutenge pane mukadzi wandoda kutengera some groceries akaremara ari kuZimbabwe, one akapiwa wheelchair. Saka ndauya pana pandikusa zvinhu zvakachipei. Saka I need to go, guys. We'll talk later. And itika Durban people, are you there? Durban people, are you there? Those who wanna meet me probably tomorrow in Durban, I'll be there. Nas, I'll be driving to Durban. Probably by the grace of God. Maneru, tinenge ndava kwenine kids dzangu tinenge tave kuDurban. So if you want to meet me, if you want to see me, just come to my inbox and then we meet, we talk. We don't talk about people, we don't discuss people. Please, kana tasangana, don't tell me SIS MELLY and then munozvigona say, please don't tell me about that. I know kuti ndotukwa. I know kuti I'm enemy number one where certain people antika, don't tell me about that. Let's talk about you and me. Let's talk about let's talk about business. Let's talk about kutsvaga mari, hustling. Do not tell me about what is happening in my streets, because already I know. Giving me the information and telling me andezva ndokwanisa kuita handina unless ndatoenda kuma office eGreystone Facebook maybe andimaona anove ndaenda kuFacebook kunozvimirira nenyaya dzangu. Besides that, kana ndisina handina zvandokwanisa kuita. So let's not talk about that when we meet. Let's talk about something else. And that is what we call maturity. And ndo inonzi maturity. Ndo ndisu vana gogo vacho, ndisu machembere acho aya yamunenge mchiti mazichembere ngaende kumusha norima. Aiwa, kumusha edu hatisi kuenda anytime soon. Sorry to disappoint you mapiano. Kumusha machembere tiri pano, tichange tiripo, hatina kwatiri kuenda anytime soon, because zuka satata ari kutida. We are here and that we are not following, forcing you kids to follow us. No, we want mature people to follow us. And kana muri ku negativity, you are free to go and monitor kuni mama page. You won't see us there. You won't see me and some others machemberes edu ikoko isusu pedu ndo pano and but kuwe pana patichange tiripo kana ndazonzwa ndega kuti ndadai so ndakuzoti ndakuda kuenda and futi for that mina ndisingaendi kumusha aiwa ndinge chingwenda kuita life yangu ndiri mtown kwandogara kumba kwangu nditori bo ikoko andimaona. Saka stop telling us dance and ndai kumusha munorima and ndai munoda isa atirime isu atiende kurimi atiende kunorima isu titori vanhu vatori titori bo takadai mufunge andimaona atiende kunorima. And it tisiye itakadai so and isusu vana bleach more please tiregei woti bleach my skin my rules and it ndito zvandoda nayo andimaona ndeyangu. Saka please zokuti tozo matuki please mbotisiyai mune chikumba chake neganda rake ine ndakuya kuzokumbira mari kuti ndipo ndinotenga maprodza ndi bleach kana ndakatsva that's my skin, that's my face, ndoitita ndoigadzira ndega yangu iniseni ndo formulate mafuta ndinoigadzira inototsva ndigoigadzira ndigofamba ndizewe the debe ndikona kudzoka izvo ndakatotsva zvokudaro animaona. Saka please allow us to be anditi tisiye itakadaro. Annabelle Masivanda mwana wangu tiregei isusu nemafuta edu ekutsvukisa totozoda kuti titsvuke ndega ndikuadrese nhasi anditika tinotozoda titsvuke. Saka kana watona ndakatofara nekomenti wakasana zvotanzi ende matsvuka good shows kuti they are working, shows kuti they are working ari pabasa. Ndo chinangwa chani inini I chose ndoga kuti ndo zvandoda kuita nini neskin yangu. Zvakafanira ukada kuchuza kuti ndanoita nemunhu usina condom hapana munhu anokubvunza. Ichoice yako, inini choice yangu ne teammate rangu takawanda zvokuti because tine maclients akawandisa ne team rangu handika. So even your team rangu imimi speaking and telling me kuti anzi maonera don't tell me whether man amuna kunduza ichandatoziva nechekuti ndisina kuzviziva ndechitoziva ndogara ndiri topic because hey guys regained it dodzoka time regained it.